The Sabc summit is over, but ona kuti pane vagari venyika yeZimbabwe vari kubatikana vachiti why is it Nelson Chamisa haana kukwanisa kuuya akastaja maprotest, why is it haana kumbotaura any issue konzeni yekuti aiwa tikwanise kuno outside the ruling party ZANU-PF. Panapa takuchiona vakomana vakuya vachipindura vachiratidza kuti aiwa Nelson Chamisa musamujairira kana anyarara, pane zvaanenge achitoita, is a leader aiwa ane mamwe maqualities. Sandapinda mashoko abuda achitaurwa achipostewa paHendo Citizen Coalition for Change, but ramunoziva kuti Nelson Chamisa raka resigna officially notobva subscribe like turn on the bell icon. Vanoposta mapictures akiri kutanga iro ravanonyora vachiti his humility and willingness to listen to elders have made a lasting impact on the hearts and minds of citizens across all demographics, transcending gender, tribal and age boundaries. Kupota rimwe picture ramuri kuona vanyora achiti that's why they love him, he visits them and laughs with them. Rimwe racho nyora vachiti that's his true nature. He has a passion for connecting with people from all segments of society. One munhu asingashaine. Vanyora vachiti invested his love in the citizens. Panapa varikuya vachiti yes, Nelson Chamisa mungati haana kuadresa maissues kana kuti haana kustaja maprotest, pazvaingobva pachena kuti maingoda kuti angotaura mavoices kana kuti angoita mapost ekuti guys let's go mumastreets no protest. Mapinda mastreets vanhu unosvika vachinobatiwa kana kuti madeployed forces akanga arimo svika chinokepcha vanhu. Toona kuti munyika yeZimbabwe ropa rodeuka zvekare. Panapa varikuya vachiti aiwa Nelson Chamisa is now dealing with the regime in a way aiwa yava transformed kana kuti yava upgraded. Nelson Chamisa anokwanisa kuno associate nemaelderly nevanhu vakasiyana-siyana achinzwa maconcerns nemaissues avo kuti nezvipi matambudziko avari kusangana nawo ndoma issues ari kuachiadresswa panapa. Notidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anobuditswa paHendo Citizen Coalition for Change. Pinda comment section medu musanga no subscribe kulike pamwe chete